ndi bondi dwawa ndi kotsi ya Mary ndani zongo zvibona sauri ndi mkwasha man. Kotsi ya Mary wagai ngori atiri ndambofundisa ngati nataizo zori zvina vatu vanji vamwe vava kutoborete matuse ngamarugana na mishumo vamwe ngauva vakuzvibona zvinhu zvinongasa zvezvo. Zvino ndovidza ene apa uri ansedzero uri rumwe ropfinyi zvino uone mumwe aneraita richiriya rothe ndovi zvino ndani kuchiya uri ndiani. Zvino akonosedza uyu Mary akonovona zvori azizona. Zvino nari hai iri andiumbere pfarero mani kanobanga 300 rand apa. Zvino ndinamupesini mani ndinamutendi kamarani awo. Kavuwe mani ayomupangira 300 rand apo unomubhebhera mwana. Hai vasongowara ndizovapangera karani. Hai unopanga lini? Yarani zvino ndichibva ndichiya mushumoni. Hai apange mani mkwasha wanga. Amara zvino abuye mani atachibuya payani. Vodi kufaririza mushumo zvino mani. Vodi kufaririza mushumo makuwa vavakomba dantana pasi. Haya makuwa yatina haya. Ndavya ndo. Uti omvulera business apa mani ndikotoda na bindu lo la urengisa zinama dzedzedzi. Nama dzanonga za pfuku. Ndikonyaka unoitanyana kupenunyana mani ampose 1000 apa. Ardama mkara. Antengere na bhaki mani mkwasha. Ardama mkara. Ndikonyaka bhaki. Wokonta bhaki. Ndikonyaka yorengisa matamatisi apa. Unotaidzo mani mkara. Katotengere time apa. Nditomarengera mkara, ndikatibaptizinyana ndikatanganyisa zvimwe mkara. Ndikonyaka uri ndidozamanyana tandichifona apa. Okay, unotaidzo mkara. Ayo one bhaya mani wadropo yange yokwashaya. Yeah? Ayo waoita nebhaya yange ini furniture. Yeah. Namusi. Okay. Haikele bhaya mani. Alright mkara. Hantekele mabhutsu apa. Yeah? Hantekele mabhutsu. Mabhutsu ndovanekedzana ndaziya mushumoni. Alati amipfa hochera mipfani ala. Okay mkara. Siyangwe kondoro. Yeah. Ndikonyaka na overall ti. Okay. Ndobubhebhera mwana apa asingo uya aita yasoni. Hai goro ndikoita hopa. Nah. Ndikodi kuwa mkwasha wanga.